baby. Kunyange. Ndokuagirei Talem. Ndokuona nsikuzvona utongochipiwa namba nemusikana uyu. Uyu namba nemusikana uyu. Hauna mutamudzere foni yakwe. Namutambudza foni kuzvinamba ndambomupa namba here. Wangochimupirei foni right. Aiwa kana musikana uyu ana ndakamira naye. Macho father of all nations kamukuita muchidoneta nhamba dzenyu kuvasikana vese. Ona musikana uyu pane business deal ratachitoita. Handitodza kuita business here shandiri muno madhirishi. Acha business deal. Nevasikana chete. Vasikana chete Talem. Ko vakomana vanachisangana navo wadi kundiona achisangana navo. Iwo wazosanganira matadza kusangana nakure nenu. Ko zvaplanned here ndakusangana naye akanditi hey munotora mapicture here ndikati ndotora mapicture handichida kuzotorwawo mapicture ndodhiri natachitoita. Talem. Andosvikawo zvakuvhurwerwa vanenge vada kutorwa mapassport maidea. Zvinozotichika. Iwo usarwadziwe. Usarwadziwe. Gaya kuti vakomana vangani vanenge vachimukumbira nhamba mutaundi. Type dzandotoona kuti uyu mutype ikai inotonyatsondichengeta. Saka wokutishiya. Andingokudza kuti ndotosangana netype dzangu chedzo dzine zvinokumbira nhamba but undoone ndichivapa nhamba dzangu. Usaina handisi type yako. Anombotozi type yako. Saka wokutishika kana uchitosangana netype dzako chedzo. Iwe ufunga kuti kamusikana ndani naye apa asi type yangu. Ufunga kuti asi type yangu. Kana iri type yako enda naye. Handamboda kuenda here ikoko. Ndinotongoti type yangu kana ndamboenda ikoko shama. Hai. Saka uda ndiende kutype yangu. Type yako inanzi type yako. No. Uri close to. Close to type yako. Handi munhu unozongowana unongochiafford here man. Very expensive. Talem ndinozoti chi. Iwe chona une type dzako. Indrotsvaga type dzako. Kudzi wona akashamwari.